nhau yekutsakatika kwema2017 generals yotsviriridza. Toona kuti panguva inoi the yendo yeUnder 2030 iya inonzi Chikora Zvigananda yachitaura pamusoro aiwa some of the 2030 generals, vamwe vakatsakatika nevamwe vakasevhaivha, ichiexposa zviripo. Panguva inei vamwe vachitobvunza kuti makillers emagenerals vanombochengeterweiko. Munyika muno munoonekwa kunzi these people they saved Zimbabwe. Kunyange zvazvo we were disappointed and betrayed pazvigananda zvakazouya izvi. Don't subscribe or like on the bell icon. Chikora Zvigananda hendo inobuda nyora ichiti by the grace of God, retired Chief Air Marshal Moyo is alive today according to the plan. He was supposed to die on 29 October 2024 in a horrific accident code 47. The planners missed him and are still after him. A lot died in these mysterious accidents. Why do army protect their killers? Ambotsa mapictures amurikuona ayo ndo nawo inoyachitogwa panguva ino pamusoro pama2017 generals. Nawo inoonekwa kunzi vanhu vanobatikana nayo chinoonekwa kunzi magenerals aiwa anoita kuuraiwa semakonzo, anoita kutsakatika semakonzo, but zvisinei, people they are just proud, people they are just happy. Noda kuti kunyange zvavo vakatsakatika, kune vamwe ari kuonekwa kunzi they survived, vakaita sana VP Costa noChwenga. Mucomment section vanopinda kunyora chiti hapakashata, vakupera mashefu aya one by one. Vanopinda achiti every move is to be strategic. Mumwe ndiye anopinda achitaura achiti let them die, they used to brag that they don't salute non-ex-soldier. Ndo mashoko anobuda achitogwa panguva inoi. Mwanobuda nyora achiti uya is mid. Ndo mashoko anobuda achitogwa panguva inoi nevanhu pamusoro penhau awa dzemagenerals. Kana comment section medu dzavhura enyu motodi pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chira on the bell icon.